Zayaan. Mungchan. What is that idea? World class. Don't my one kando sikani noch kisa mangoma ini no mapisa badino batangoma vanodisa azichacha ini vakanditarisa kutamba kunge itsaka amwe vakaleza isu tichiro varaga kure ndinopinda chete pampaka mawani avo ingori pakamaka kunge kutamba kunge itsaka amwe vakaleza isu tichiro varaga kure ndinopinda chete pampaka mawani avo ingori pakamaka Nima wani kunge 11 Yamaka kwana mri 77 Buda wangu bavendri ko pisa wana satani Pisa kani ngochani Tangi sama wani Buzi bata sikati no enda kane win Enda kane win Atori ma wani Sitandi Zayaan Tali mpata Cheka kani fashion Kunge kutamba kunge itsaka amwe vakaleza isu tichiro varaga kure ndinopinda chete pampaka mawani avo ingori pakamaka kunge kutamba kunge itsaka amwe vakaleza isu tichiro varaga kure ndinopinda chete pampaka mawani avo ingori pakamaka Chikura, chikura Zipondo sipondo vasiya vakamira Mira pasaiti, mira siku wakira Ninge china mira dekuti ndona mira Ndori mawani pando sikani noch kisa mangoma ini no mapisa badino batangoma vanodisa azichacha ini vakanditarisa kutamba kunge itsaka amwe vakaleza isu tichiro varaga kure ndinopinda chete pampaka mawani avo ingori pakamaka kunge kutamba kunge itsaka amwe vakaleza isu tichiro varaga kure ndinopinda chete pampaka mawani avo ingori pakamaka Nima wani kunge 11 Yamaka kwana mri 77 Buda wangu bavendri ko pisa wana satani Pisa kani ngochani Tangi sama wani Buzi bata sikati no enda kane win Enda kane win Atori ma wani Sitandi Zayaan Tali mpata Cheka kani fashion Kunge kutamba kunge itsaka amwe vakaleza isu tichiro varaga kure ndinopinda chete pampaka mawani avo ingori pakamaka kunge kutamba kunge itsaka amwe vakaleza isu tichiro varaga kure ndinopinda chete pampaka mawani avo ingori pakamaka kunge kutamba kunge itsaka amwe vakaleza isu tichiro varaga kure ndinopinda chete pampaka mawani avo ingori pakamaka kunge kutamba kunge itsaka amwe vakaleza isu tichiro varaga kure ndinopinda chete pampaka mawani avo ingori pakamaka World class.